Kandi. Chopata ndika statement. Marijuana, marijuana, marijuana tiri pambare tiri kumawana. Marijuana, marijuana. Marijuana tiri pambare tiri kumawana, tiri pamadhimino tichakachora pakapakwa jagware blue tichisimbisana. Jamani vakachora pacheya pasasi vaine mgido zivaine mapushi eblue tichisimbisana. Vakabata ndudu ini wacho ndiripo ndiri black munhu hapana kana chatimisa pa bo. Respect. What a freestyle. 2014 ndipo chavaratidza kudana mainini. 2014 ngoma ndava kumhanya kudarika electric train. 2014 vakandona vachamhanya vakasotwa pazvibhakera vachandiwana ndichimira saundertaker. Kana tiri kumhanya handina benzi ndine bhiza rewaiti nindine ferrari. Kana vari vakomana vemamohuku vane musoro uya unenge chomerehuku ndichavadira mvura inopisa ndohundura musoro nekatisina huru. Ndiri shumba yemashuwa usafe wandifananidza nguone dzataruba kaboesa. Yes, yeah. Varidzirei kuti.